Ndichikutambirai zvekare pano paZerari 263 ini semushamari wenyu ndiri pakukuzivisai manews updates azvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka kana uchiri munyowani pathis YouTube channel yokusubscribe mahara wetena on the notification bell kuitira kuti pandinoramba ndichidzoka neamwe manews updates uchange uri wekutanga kumawana. Panapa uchange uchiona manews updates azvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka ndasubscribe, ndatilike this video, ndashare this video kune hama neshamwari. Padikani pane mashoko akataurwa naHollytain. Pane vanga vasati vanatsoona full video Hollytain achitaura zvaakataura pamashoko ake akataura mavidheos ake zvazopa kuti atenderere muno munyika ino yeZimbabwe zvine power. Dakusiya tichiona video iroro, but wapedza kuona video usaskipe this video nekuti ndine rimwe video remwana wamacheso ari kuzviti mwana wamacheso wemusango weAlec Macheso wemusango. Saka ndatilike this video, ndatiwanzei this video malikes rifambezve kuwamanisha Mwari kuti ndirambe futi ndichikasika kudzoka nemanews updates. Vaka vasatoona full video raHollytain achitaura zvaanga achitaura ndo nguva yacho yekuriona. But mucomment section umu unobvumirwa kutaura zvawafunga mucomment section kuti boy rei yanga iswa naHollytain. But padzotungana dzemudanga aiwa mawana anenge atanga. Usiye mchiona video, pedza kuona video tazvo unofika kucomment section. Ini sechikomana ndiri pakuzivisai zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe nguva nenguva. Ndandiwane first video. Zvimasoja zvinenge matumira paJenbani. Oza azvimatsini zvambasa. Nakudzi Sean. Dzima masina. I'm on the first flight into Zimbabwe. Zima Makulaya. I'm on the first flight in. Man did it. Sean, if your guys vakazozvinzwa or vakazokuudza zvamakandiita paJenbani zvezvo ndikudziwoka paJenbani. This time make sure you kill me. Make sure you kill me. And inandike zanupira bro, inandikutyei mese meke zanupira andikutyei. Andikutyei. Mirai zvamuri kuita izvozvo. The reason why I joined the ZANU-PF is because I was trying to clean the reputation and the image. And I was trying to clean the reputation in the dog. Zitari kura kashata no mnangagwa akabaiza Mugabe wakabaiza, and I said no, let me join it from the inside. Because the house divided against itself, it cannot stand. But mukandisa zvamakandisa vapana lokupedza imesini. Inini I can end the ZANU-PF today. Nzati pezi nguwenu. Big black out. Yorumiki wakapedza. Amana munopera. Munopera. Famo. Bibu. Wadi. Nakula down. Buda. Uri. Andikotini na badake sikusut bro. Korpo bote. I'm bigger than the ZANU-PF. I'm bigger than the ZANU-PF. I'm this the only reason one thing or anything is because I still respect the comrade, the commander of the defense forces, comrade D. Manangagwani. But the Fanavaki, I can say something. Into the Hollytain. It's a calling Gavri life, Yaki is 200 pindown on that. Can I find Moody on that? Can I find Moody on that for a life, John? Don't mess with me. Do not mess with me. Manzo, do not mess with me. And also, let me tell you something. I will be in Harare, man. What am I saying?
Ampana utaza mbasa ngari mtipini. Ampana utaza mbasa ndi haki. But I'm going to be in Harare ni. Mangwani that's a blessed geezer. But that's a blessed geezer. Okay. Inini anti apana wadoshka. Apana zadoshka. That's a blessed geezer. Okay. Mangwana I'm on the first flight inside Harare. Ndugu yego. Yes. Ele kwa tepa kolizoba zile. Don't worry. Chama cha kugadzisa nyika izvi. Musatijairirini. Okay. Musatijairirini. Messi. Iwo ndio unotya. Okay. Inandisi blessed geezer. What's up? Yo. Chichi. Even on Kunzi, Bonapa. Yeah, man. Man, it was something that you didn't know. After Emerson Mnangagwa, the senior, my father, the respect, didn't win him. Right? You don't understand, but I'm your next president. Makanzwa zvana chiwenga makanzwa zvavakomana vana mashakairi takwirei. Yes, we are with them. But let me tell you something. The next president after ED is me. Ini munguzichisam is me. Ede bandru kupinda upon my election. No future. I will say it again. Mira my family. Next update ivideo remukomana iye ari kuzviti mwana ari kuclaima kuti mwana waAlec Macheso. Ndinozoona mumwe vanhu vachiti hanzi adi kuita ma-DNA test, hanzi adi kuenda ku-DNA test, ndo zvinotaurwa vamwe vanhu. Anonzi Simba, iye anozviti inonzi Simba Rashe Macheso, ndo mutauro waanozviita. But chipo chekuimba aiwa chiri maari, even kufanana navaAlec Macheso vakaita kakufanana. But imi muda kuti mumbojajawo makatarisa vhidhiyo randichakuisirai. Wapedza kuona vhidhiyo tozvaona fuka comment section kuti waonawo sei pavhidhiyo iri. Much love. Mukoma muri sei? Yes baba. Right, imi ndimi munoitwa nini? Indoitwa Simba Rashe Macheso. Simba Rashe Macheso. Yes. Macheso ndeupi wacho chaiwo? Alec Macheso. Oh, ndiwo baba. Ndiwo vakatisika isu kuti tive pano nhasi. Alright. Saka mungakwanisa rombotipa 1 kubva kuna baba venyu tinyasoziva kuti aiwa ndiwo yekwamacheso chaiva. Yes aya magona akutaura. Sekutaura kwamaita kauka. Kutaura kwamaita kauka. Zvine chiro badzi. Inonzi. Mundikumbuke. Mundikumbuke amaye ondasa. Mundikumbuke amaye ondasa. Mundikumbuke amaye ondasa. Amaye zanade. Anzazi amao. Amaye zanade. Anzazi amao. Sakuleo. Egonda wamande. Simuzani ndikazvimwe ndochima. Munochima here mukoma? Ndinochima. Hazvina kushata. Kana kuti Sara imboti paitinze Sara. Zamona mwana uyu tangadana tiri vaviri vasina vamwe vaya chidzidzo chatoambidzika ngamwe nokuti pane veshaje saka ndati musarodzi wemoyo nerudo rwenu ini naye kudai muri vamwe maingovhara vamwe veduwo mapasika sei. Yes sir. Aiwa good. Munopisa imi. Saka ndeipi imwe yamunoda from baba yamunofarira kuti mungambotirovera kuti izvi? Yeah. Ko imi makamborekodha here tombotsikisa yenyu imimi? Yeah. Makatsikisa inonzi chii?
yamunonyanya kuda imi yamunotife Ai dimbu. Chidimbu chacho kam. alright tipei chinhu ikokupa akwakanaka kana ukapa uchatendwa nase ikokupa